nasi makabatira iko Zimbabwe icho kwa demuri ya Zimbabwe ndiri mukati kufafadzana kutsodzera dziri kuitika matima newasenyika ino mhuri ya Zimbabwe kandi kusise ndakazvibata ndakazvitakura ndati ndakazvipakata Zimbabwe tidike ndikataura nezuro yemurume ari kumwa mvura ari kufukidza kuti mvura yanokwanisa kumwa inosvika 40 liters pazuva nenyaya yekutsva kwaari kuita uyezve anogara achizvidira mvura kwakavanzika nokuda kwezviri kuitika ndozopindira mhuri yeZimbabwe nyaya yandinayo panapa iyi nyaya inovhundutsa mukaenda paWhatsApp channel yedu mhuri yeZimbabwe munotosangana ipapo nenyaya yekwamutare yes andingati yemutezo wemunhurume wakaonekwa uri mupenyu uchifaka nyika mumunda vana vaikohwa chibage vachibvaona rimwe gomba pachitamba-tamba zvikanzi chii chiripo apa ichi pavakanobaya ndokubva wabuda pachena mushure mekurwara kwemwe mwananga ari pambapa ndine nyaya yekubhinga kwachifisava yemukwana mumwe mukadzi akaenda kunorwiredza kuna Zambezi ndokubva atorwa nechidziro kuti ngwena asi vanhu vari kuti ngwena chikonzero vanoziva kuti ndechimwe chikara chezvimwe zvikara zvinooneka mumvura chinobata vanhu ndizvozvo yakazotevera after 11 days ngwena vakadya imbwa dzichihukura dziri pamba vanhu kubuda kudaiso kuriona mkarakadza riripo nyakoko crocodile manya pa National FM WhatsApp channel nyaya dzese idzi dzinenge dziripo kune avo vasati vajoina unojoina onera mega tipa Isabel Zimbabwe Africa pasirese vamirira pfapfaidzai chokutangisa nacho nasi chokwadi muri ya Zimbabwe dada kuvira muchirongo apo chokora segment part 1 tiri mukati mekufamba nekufafadza nekutsodzera dziri kuitika matima newasenyika ino papa Isabel nditsudzure tsuzurai sikutukalere papa tukalere saka mati ndite sei tinhumurani paka mutoko sekwa mutoko chiri kuti tani kunorira peni yes kumapuno icho kwade muri ya Zimbabwe nyaya ndinayo panapa muri ya Zimbabwe tinenge tichibata muri ya Zimbabwe tichitiri kwa mutoko badzi asi nenyaya yekuti nhefenyuro ndiye pasi rese nyika chiro ndiye nyika yose tikaibata iri kwa mutoko but tinoziva kuti tikananga kugokwe hatisha nyaya yakafanana nayo tikaenda kuBite Bridge tinoona nyaya yakaenda kufanana nayo tikaenda kumarondera tichaona nyaya yakaenda kufanana nayo saka bwadzizo panorangwa nherera kana kuti panorerwa nherero inga uchinzwawo zvimwe zviri kuitika pachikonzero ndopo unenge wazvibata hongu yandinayo panapa ndeyekwa mutoko muri ya Zimbabwe but sokuziva kwangu ndichitendera mukati menyika ino makawanda muri kuitika nyaya idzi kana unga uchita izvozvo teerera yes kana ukasati waita zvinhu izvi teerera kana une mwana anoita izvi teerera ndatiita saiko teerera muri ya Zimbabwe kune nyaya yakaitika ndekuti kwa mutoko kune murume anga achishandira mukati meguta reHarare achibva kwa mutoko but ane kufiudzwa kana kuti mataurirwo anga achiitika muyerero nekuti ane mudzimai nevana vaviri vachigara munzvimbo yekwa mutoko kunova ndiko kumba kwaiuya murume kubasa kuHarare aiti akaenda kumba ane vanhu vaimuudza kuti unozviziva mhani kuti zvakaoma tikudze mukadzi wokwati achifambi kana kuti ari kuta gumba kunze asi imboongororawo semunhu ane mhuri yake wangu kuenda kubasa kutsvaka kunoshava wauri kushavira ndiye mukadzi uyu but paari kusara kunoku pane zviri kuitika murume akazama kubvunza nepanogona napo veukama vaitizvo mangwana inosara yayedu mangwana vaviri mukagara pasi mukawirirana inosara yayedu asi zvatinogona kuita ndezvekuti ita kuti umbotsvaga iwewe anditi mukadzi wakwane foni imboita uchibobata foni yemukadzi murume akazongobata foni yemukadzi ndobva ona mameseji ekuratidza zvechokwadi vanhu ava vari kutotaura kuti musi ukwati vada kuenda kupi ende vakatombotaura kuti izvo paipa tikaenda kwakati hatina kuzofamba zvakanaka chikonzero chakaona nokuziva ava ngave nechokwadi chekuziva kuti murume uyu nemukadzi wake vanodanana asi umbowo hwokuti dzvi panga pasina zvikanzi aya mashoko aya ndiri kuda kubata kuti dzvi sezvazviri ndokubvanyerera achienda kubasa chidzoka murume zvakaita kuti atore nguva yakareba asina kubata nyaya iyi but zvanga zvakumuremera chikonzero bhegi rekuti izvo mukadzi wake zvechokwadi ane munhu anodaa naye angainaro uye zvaachitoziva kuti munhu wacho ndibhosho ish ndoita sei murume atema nemukadzi wangu but ichokwadi atema naye asi asigona kumubata nekuda kwenguva nekuti ndinoshanda ndobva angosangana nemurume uya chinova chikomba zvikanzi bhosho matambiro auri kuita nemukadzi wangu andimadi anditi nemukadzi wako fair usadanana nemukadzi wangu saka ndasokandira kwere inini udana nemukadzi wako inini
murume ndobvatsokera aenda kubasa agaragara ndokutonzwa nemumwe munhu zvikanzi izve zvivari pakati but kwaari manje ari kubasa kwaba-KB unenge uchajamba mota uda kuti mota iri kudodoka uta kubhururuka but mapapiro acho hauna. Ndoita sei achibva shanda auya kumbatirawo 3 days hapana kana saini achaone kuratidza kuti ndizvo vari kuita ari kufarwa dhuma zvakare nemurume wedu kanzi bosho ndakurambira hausi kuda kunzwisira zvandiri kutaura zvikanzi bosho uda kundijairira last time ukambondiudza izvi hamucheka hamupamba chikomba chiri kurova muridzi wemudzimai tatira patisi muridzi wemukadzi apa tisi tiri kukiwa futi murume uyu ane hanzvadzi yake inogara imomo zvikanzi shuwa ndarohwa murume mukuru mhuri yezimbabwe akachema kuvovora mhere asi ane vakaudza achiti mushure mekubvunzwa kuti chokwadi here kuti baba nhengi mungarohwa nemurume kusvika maridza mhere yakadaiwo here akasvika pakunyarira akati vedu wee mandinofamba tinotiwa zvinhu zvakawanda musafunga kuti kuchema kwandiri kuita ndekwekurohwa zvandiri kuroverwa kana kuti zvacho zvine nyaya yachona ndo zvandiri kuchema shuwa here ndingaenda kunoroora mukadzi kubvisa matekenya ndebvu kubvisa zvakati zvese kugara nemukadzi wandiri kugarira musango ndichichengeta oita chikomba chacho futi izvozvo chondirovera futi nyaya iyoyo yemukadzi wandakaroora nyaya iyoyo ndiyo iri kundirwadza kwete kuti kudarohwa aiwa ndinorovana nevarume vakawanda ndichirohwa varume vakawanda asi chiri kundirwadza inyaya izvi ndobvaenda kuna sisi wake aenda kuna sisi wake akachika achichema achiridza mhere sisi wake vakati no handei hanzvadzi hazvinetsi mune chokwadi here kuti mukadzi wenyu ari kudanana nemunhu zvikanzi ndine umbowo zvimwe izvi zvandikaisa mufoni mangu zvimwe izvi mameseji vanhu manje pakaita noizika vanenge vakumira 223 nhasi zvabuda takambozvitaura handitoonavanonoke vanhu muri yezimbabwe ndaona nguva yekuti ndikuudzei musafunge kuti zvese zvamuri kuita munyika hazvizikamwe zvakamirira zuva iyo yese muri kuti sikireti iyo iyai inobuda iripo vakamirira zuva saka hakuna nesikireti kwanzi isikireti rikiti hanzvadzi yakanoudzwa nehanzvadzi rume iyi inoita nezvei aiwa ingori hanzvadzi haine zvainoita asi ine chokuita hanzvadzi ichibva enda pafoni halo ndine hanzvadzi yangu munhu wamuri kunzwa ari kuchema izvezvi iye hanzvadzi yangu ndikakusendera piki yake mukatasa bhodhi yake munotoziva kuti akarowa mumwe murume richibhagira anofa ende simba iroro anayo asi ari kuchema chirwere chaari kuchema ndochaenda kufonerai ari kufonera ana hanzvadzi apa amene wanoziva mubatsiri zvikanzi ari kutorerwa mukadzi zviri pachena chikomba chacho ndochamurowa kwaibva sika kuti muri kurevera kuti chikomba chacho futi ndocharowa futi hanzvadzi ino zvikanzi hongu wachaifonerwa ndokutangawo kuchema zvikanzi ndoda kuchema sekuchema kwaari kuita muisei pafoni achichema ndobva iswa pachifoni achichema zvikanzi ndinoda kuhaka shungu dzaari kuchema idzoka ndo dzandoda kuti dzipinde mandiri kuitira kana ndakuita basa rangu shungu dzandiri kushandisa inini ishungu dziri kubva pamunhu iyeye handiri yensimudzambadatirove pakadzikadzika handiri yaiweiwembadatirove kumbira handiri yemaikandatirove pakadzikadzika handiri yaiweiwembadatirove pakadzikadzika simudzambadatirove reporting to the angel reporting to the Nicotima mayamutsvene wakati kudii Leviticus kana majoroti Simon Peter pamoyamutsvene uyodeyo kwakauyaniko Adamu kukazopedzesera Mother Mary amai vekubereka afana tuzipekechera muturaima jumanja wakachiwemba kibirika sipiniti horomai wakachwe sipiniti horomait denioroshi akioroshi airi rikiti vu uyu wokutorera mukadzi aichema sei pafoni manje ndikamulerera mukadzi
mkazi wangu. Shuwa ningamenyelewe mkazi wangu. Kunaonera yikera male. Kutererwa zakaita sekwe kwa baibai. Mubasira katerera. Mubasira aliko hakia. Mwana baibai. Papa Isabel. akuzi kuchemba si shungu. Shungu zakaipa muri Zimbabwe. Ukashaya nukusepa dhuze. Ndopa munonzwa kuti munhu amapoison. Munhu azvisungirira. Akomita suicide. Akatogona murume akashedza sisi wake ukauya padhuze. Yes. Akanara kuti vuta hanzvadzi yangu. Nyarara kana hanzvadzi yangu. Izvo zvese kuti padhuze pako pane munhu ari kukuti imbonyararai. Zvakakosha. Ukazvivharira mumba mako unomuka usiku. Unofunga dzisiri. Ukavhura dhoo uchida kubuda panze unoona panze pacho pasipo. Right. Woti panze paindepi? Rwato werufu. Zvadaro baba batu. Zvikanzi ndahaka. Kurai bhazi muuye kuno kuizvezvi. Shungu dziri panzvadzi yenyu dzatoye pandiri. Wai ndichidaro panapa munozviziva kuti mushonga wabatiri pasina ronda. Uyu wakubatirira chikonzero kuno kukwandiri ndafanana nehanzvadzi yenyu. Ndinanga ndichitochema ndaakadzika. Ndobva vaenda akaenda iye hanzvadzi mukoma kebi. Ndobva adzokerako zvikanzi mukoma. Zvimwe zvacho aiwa vakagadzira. Okay. Vagadzira mukoma kebi. Hapana kuita 3 days. Vachizobva ipapo manje pane murume uyu. Vachiri nehanzvadzi yake. Vakasiya vataura nyaya yekuti hanzvadzi uyu ndiye ainzwa zvaitaurwa pafoni. Zvichitaura nemunhu wabatsira. Ndobva hanzi ngaaudze munhu iyeye kuti shamwari warova inini. Muupenyu hwako hauchafi wakatamba nemunhukadzi futi pabonde. Kubva kumukadzi wako mukadzi wangu newe uchazoda kutamba naye zvakare. Hazvichafi zvakaizika. Zvoupenyu hwako panyaya idzi zvaguma nhasi nokuruva kwaita inini. Zvikanzi aiwe nokupinda izvezvo. Nokudzokorora. Aiwa asi haundizive. Haundipiwe musha. Hapanga chizvitemba. Hapana kuita 3 days mukoma KB. Murume uyu ari kumba kwake. Iye murume wechikomba ichi chine mukadzi wake. Chiri kumba kwacho kuma past 1 dzeusiku. Map yanga iri munguva yekutoti vari kupinda pakufara nemudzimai wake. Vari mukati menguva yekufara. Ndichazama muri yeZimbabwe kutaura kuti tose tinzwe zvandiri kutaura. Inhepfenyuro yevanhu vakawanda. Tinoda kuti vari padhuze napadhuze mutarisane zvichienderana nekuti makamira sei. Hazvina basa muri mukombi. Pamwe mukosha kuti senza kwako toenda kwako watopaka vacha kwambuya vako muri kati mekufara. But ndoda kuti imimi muzogadzirisa nyaya manzwa kuti zvandiri kutaura panapa zvisaita kuti kwamuri koko zvikukanganisei senhepfenyuro yevanhu. Ndizvozvo. Vari mukati mekufara. Murume nemukadzi. Mukadzi ndiye akavhunduka. Achiti maiwe ndikubva akunzwa kutsva iye. Ainzwa kutsva mukadzi noti murume. Okay. Achipedza achivhunduka ipapo umwe kwake zvikanzi wai ndiri kutonzwa muri kundipisa. Muri kundipisa kanzi muri kundipisa. Mukadzi akati aiwa kusvikira pamira pasina nguva murume ndiye akutoti zvamanga muchinzwa ichokwadi. Ini ndakunzwa kutsva inini. Murume ndiye akakuzwa kutsva. Mukoma KB vakatanga kudia kuzvidira mvura. Usiku iwowo vanhu avanogara muvillage rimwe chete about 700 meters kubva kunogara murume uyu kuenda kumba kwemurume waakarova. Achienda kumba ikoko achinosvika achinzwa kuti kwanzizvo kuti achisvika pamba paakanoka mukadzi achibva makuvhura dhoo achiti nezuro chayanga iri hondo mavhura dhoo. Pfungwa dzake dzakaita zvina basa kuti chokwa chinodanana but nokuda kuti pane nyaya wakuya zvinuka kuti dhoo panapa ndobva avhara dhoo. Murume achibva aenda kwaSabu. Aende kwaSabu asvika kwaSabu achidizvo Sabu wangu ndakaita nyaya iya but zvina zvisangundimira zvakanaka. Anga asingavanze kusvika pakuti sekunonzi achabvisira vanhu hembe. Hazvina kumira mushe. Achinzwa akagaragara ndipe imvura. Mvura asvika paSabu kumukoma KB zuva seti rabuda. Akapedza almost 20 liters dzemvura dzaipiwa. Achizvidira nokumwa. But vano kuona kuti mvura yaari kumwa yekumwa yoga 35 to 40 liters. Achimwa mvura because paari kutsva achizvidiraka anenge achimwa zvakare. Saka iko zvinozvi nezuro muri yeZimbabwe zvinova zvezvimwe zvinanga ndisina kuti ndichiziva ndo pananzwa kuti kubva nezuro dumbu rake ratanga kusvimba. So ari kuzama kuda kukumbira kuti ndoita sei. Achibva anzi iye ndiri kukumbira kuti iwewo uende kwandakaenda kunobatsirwa
ndokubva apiwa phone number veukama vakati izvo tiri kuzviziva kuti ane mhosva yakapara chikonzero hakuna asiri kuzviziva muarea inoi akarowa munhu zvikazikanwa nemunhu wese kufambidzana kwaita nemukadzi wemunhu kwaiziva honguti azviziva toda kugara pasi tigobhadhara asi kana muchichiredzera kuti imimi hamuna chamunoziva zvamakaita apa mune kwamakaenda kunobatsirwa tanzi tete venyu kana ndisisi venyu vakafona zviri panzvimbo vakasiya vataura mashoko ekuti hauna kumwe kwauchaita izvi zvakare ishokwadi panguva kuda kufara nemukadzi abva totaka kutorwara ipapo kureva kuti muri kuziva zviri kuitika toita sei kuti tigobhadhara zvikanzi handina chandinoziva kana muchida nhamba dzemubatsiri izi kwakupiwa nhamba dzemubatsiri mubatsiri zvikanzi andipo ndakatenga tiketi ndakaenda handisati ndaenda but handifaniri kutambira kure heshi toda kukwira ndege saka nezuro kune mashoko aitotaura kunzi izvo kunyange makabhadhara tiketi rendege tinogona kuti tizobhadhara tigokubhadhara kuti tiketi renyu refund yekuti mukwanise kubatsira chi kubatsira munhu but panga pane kudhonda kwokuti mubatsiri ari kuramba ari kuti ndine nguva yandoda kutora ndikatarisa paskero yangu handisati ndaona kurwadziwa kwemunhu uyu kunodarika kurwadziwa kwakaita murume uyo achichema asi mashoko akataurwa nemurume muridzi wemukadzi ari kuti kana muchinge mazoenda kunobatsirwa tichitanga pano patiriko zvinozvi zvandoda inini ndichada mari yandakaroora yese pano kuti tikwanise kuzotaura nyaya izvi mari yamuri kundipa yekuroora kwandakaita haisi mari yekuti mabhadhara imari yekuti ndo zvandakaita kuti mukadzi auye pano auya panapa uchibva wazomuona kunditora kundiita ajendi wako wokukutsvagira vakadzi ndichisa pano kana ndaisa pano wozotakura zvako iwe ndotarisa nyaya yamukati mevillage makabva mabuda murume uyu achirwara kudaro akabva ataura zvakare kuna sabhuku zvikanzi sabhuku kuchave kutanga nekuguma sekutaura kwakaita nemurume uyu kana chichinge ndarapiswa chikonzero mudzimba mandinogara munomu ndine vakadzi vandakaita bonde navo vanokwana kuita 11 vari vakadzi vevanhu vaviri vacho ndive hama dzangu ya akubuda pachena wakurura neane bheu ende bheu rakazhinji rikarowa nekugotsi rorova nekumberi nezuro takataura wani kuti nyaya iyi inoda udzamu hwekuti kana akabata 20 liters chigubhu achizvidira nokunwa moatora pikisa havandirambira baba ende rega ndikudzei nyaya iyi murume uyu munzvimbo maanogara akambokukidza kuita kansela munzvimbo maanogara akatombokukidza kuda kuita kansela munzvimbo maanogara saka izvozvo asati abatsirwa aiwa asati abatsirwa achiri kupiswa ari kumwa nekuzvidira ya pakaipa regaika ndakambotaura mukoma KB kumashure ndikati hakuna chinhu chakachipa loripopo rinotodhura kudarika kudanana nemukadzi wemunhu nekuti mukadzi wemunhu paanobva kumba anenge akageza mvura yakabhadharwa kare akazora mafuta akatengwa kudhara chikafu chaari kudya chikatengwa kudhara imba yaari kugara yakabhadharwa neni kudhara ikatengwa kudhara transport zvese chenyu chete kungotengera madhiri makutofara makutoenda asi pamusoro pekuchipa kudaro hakuna chinhu chinourayisa kudarika chinhu chokuchipa ichi chekwamutoko chinoda kugezwa nesibini manyai paNational FM WhatsApp paka binga chekubinga chiri kuti tani icho kwadimuri yeZimbabwe rega ndikuziise ndichiti nyaya ndiri kutaura panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshedzera kuti binga nyaya yekubinga iyi vakawanda vari kutadza kuziva kuti chii chakamboitika zvinogara kuitika here kana kuti ingori nyaya inogona kuitika but ichitangira ipapo nyaya ndiri kutaura mhuri yeZimbabwe yekubhinga yakaitika kwaChief Sava kune mukadzi kwaChief Sava akaenda kunoredza hove muna Zambezi ari mukati mekuredza hove anga asiri 1 aichori nemamwe madzimai nevamwe varume vanga vari mumvura vakamunzwa akuchema nguva yavakaenda kuzama kuda kumhanya baba uchitoziva kuti mune zvikara zvakawanda munomu obvious kana chisingaonekwi pamusoro pari pasi apa inogona kari nyakoko ngwena pavakada kuzama kumhanya ipapo ndo pavakana achibva tohwengeshurwa ndobva tonyura mvura kubva ipapo ana kutowanikwa zvachose hakuna chakadzoka ringave ropa ingave hembe kana chii mukadzi akabva torwa pasi zvachose ana kuonekwa zvagara zvadaro after 11 days pamba pasisi remukadzi uyu wekunyura mumvura uyu vanhu vakanzwa kumapasti 11 dzeusiku manheru imbwa dzichihukura kune murume aichodarika ipapo ndakachidza kuti vanhu we pane chipuka chiri pana bhati chipuka ichi uyai muchione vanhu ndokumutsana ndokukokorodzana vachibvaona ingwena zvikanzi toita sei amana usiku chinhu chakada kuchiataka usiku chinogona kutikwadza ngatichirindei kusvika rini kusvika mangwana vakuda kutovesa moto uye uchimirira kuti kuedze
kwachataka kungorova pasi usiku akusiku kuteera chinhu usiku ka vanhu vachibva vatya ndizvozvo ndovacharova pasi kubva pamba pakauya ngwena pakaonekwa ngwena kuenda kurwizi it's 21 kilometers asi pane karwizi kasina mvura about 200 meters kari padhuze nepai naipapo saka obvious ngwena inogara mumvura kwayakabva ndekupi ndokumvura mangwana mukusena chibva vati vakomana chinhu checha toita sei chakaenda kupi ndokuronda makumbo nacho pasina nguva dhuma nacho chiripo pai chitoripo nomakwenzi kwanzifonera vecampfire pamwe chete neparks pavakafonera veparks vachinonoka vakamirira kuti vauye ndokutanga mukoma gebhi kudzana pasi ichibva itorwa pasi kurova pasi zvachose so vanhu havasi kuziva kuti waingwena iyi yakaenda pamba pehama yemukadzi akashayikwa mvura ari kufungidzira kuti akatorwa nechi nengwena ende yakaya usiku ende kubva kunowanikwa ngwena kuna zambezi 21 kilometers kusvika kumba wai yakauya inonzi haina simba panze asi simba rakanga naichimhanya range rakawandisa saka yakabva yarova pasi kutaura kuno kwaisi kuita sei haisi kuonekwa so vanhu vasi kuziva kuti zvinoitika here mukaenda pawhatsapp channel yedu munomuona nyankoko aripo ipapo munoona ngwena yacho endai paNational FM WhatsApp channel munozionera kamega kanyakoko ari ipa iye munin'ina uyu right aigara pamba apa atori nepamba pake akatosiya murume nevana vaviri sei ngwena yakazoonekwa pamba pamukoma pakaipa Zimbabwe endai paNational FM WhatsApp channel munozvionera megaka ngwena yatiri kutaura nezvadza hove kekutambira mumvura atizive kuti pasi papo panenge pane chi mune vanogaramo ndizvozvo right pari zvino regai kati chinenge nhengo yakavanzika yemurume mhanyai paNational FM WhatsApp channel asi pane vari kubvunza ka nhamba dzemubatsiri akabatsira murume wekwamutoko aitorerwa ka mudzimai ichokwadi muri yesimba padzinoti 0781 150 770 0781 150 770 0781 150 770 kana 0777 934 542 0777 934 542 ndinovimba kuti ndizo ngatingodzidzira kumana kuti munhu wemunhu ngaabatwe atane zvakachipa vana Mr Intelligence izvozvi munovhunduka bhozhongo rataura after 2 hours mayamba pomo bvunzai kuti ndakadzika mase pakatiri pahotera paito wakambondona ndine munhu here paye aiwa pahotera ndakaona wangaone bhuku rako uchiverenga novhel taura zvako ndiri pana akanaka ini ingoti turu ashoma Intelligence nokoti bosi andani British chingaipe muri seipo pamvurwa apa namai chingaipe chingaipe mari yapera tinotenda waita basa Mr Intelligence Kelvin Shwawo pachingoma famu kuguruve mukoma wangu ndaingokumbira kurovera bhiza rekwaura Edith Gumede ndichiti iye ndiri kuti happy birthday kwauri Edith Musimba Gumede bhiza rekwamuna wayo maitariro mwana lupano aiwa ndinotiwo chichizonga chikumapostori kambe wawanikadziro tonguruve tirimbira fobvunza imbuya mararase kogomuka mutorambira sina musa mai vanhu ine ndiri jaya anzadzi kongonyakaunda jesu wakanaka yemeniwo varoya vanapiro mumba iwe po rikiti bo happy birthday Edith Musimba Gumede po rikiti bo right yanga yakaruma kakamwana kayo ndio matakurwa anoita kakamwana nekadzi yakapinda muhospital right vanhu vakatogara vakamirira kwana chiremba kana kuti asi muri kuona video yes kuona next kati mu WhatsApp ndikukanda 0713 938 538 0713 938 538 0713 393 852
baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei. icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe ndinoti makasununguka imimi kuti mundibate